Togo! Ngeng. Amakumbo akadaisu. Ona mvekada kumbeso kojoka akadaisu. My jet! Togo! Aise kuvharisayo but zvenguva ino ndeyangu hanikwereti. Togo! Mino nenge tsukubudu. Mickey Mouse korere gonzo. Twibidi. Let's go guys. Togo! Ngeng. Amakumbo akadaisu. Ona mvekada kumbeso kojoka akadaisu. My jet! Togo! Aise kuvharisayo but zvenguva ino ndeyangu hanikwereti. Togo! Mino nenge tsukubudu. Mickey Mouse korere gonzo. Twibidi. Let's go guys. Togo! Ngeng. Amakumbo akadaisu. Ona mvekada kumbeso kojoka akadaisu. My jet! Togo! Aise kuvharisayo but zvenguva ino ndeyangu hanikwereti. Togo! Mino nenge tsukubudu. Mickey Mouse korere gonzo. Twibidi. Let's go guys. Togo! Ngeng. Amakumbo akadaisu. Ona mvekada kumbeso kojoka akadaisu. My jet! Togo! Aise kuvharisayo but zvenguva ino ndeyangu hanikwereti. Togo! Mino nenge tsukubudu. Mickey Mouse korere gonzo. Twibidi. Let's go guys. Togo! Ngeng. Amakumbo akadaisu. Ona mvekada kumbeso kojoka akadaisu. My jet! Togo! Aise kuvharisayo but zvenguva ino ndeyangu hanikwereti. Togo! Mino nenge tsukubudu. Mickey Mouse korere gonzo. Twibidi. Let's go guys. Togo! Ngeng. Amakumbo akadaisu. Ona mvekada kumbeso kojoka akadaisu. My jet! Togo! Aise kuvharisayo but zvenguva ino ndeyangu hanikwereti. Togo! Mino nenge tsukubudu. Mickey Mouse korere gonzo. Twibidi. Let's go guys.